Masusu. Ndisemumbo nditengera huku mhete ndonyatsoda kuuraya ndega. Ukumenyukira sei unongotenga machicken cuts emazuva. Machicken cuts kana tanzwa na iwo mamwe achona anenge anzwa anogara mufiriji. Ndikuda kuuraya ndega. Saufunga kuti Christmas ino. Saufunga kuti machicken cuts avauraya vega. Uraya wega kuti. Kana Masusu ayayeka anenge anyanya. Chimboyambotora marende dzechirima. Ungoshemera marende dzechirima. Tumari rudziko tuneba mari rudzida yachonibatsira kuverenga ndo mari yacho iyoyi ndo iripo macoins aya ndo mari iripo chirariwo ura kuti aripo achona saka twamakabati kuti inokona kutenga embenyowani rei ndogara unotenga embenyowani rei ndisema ndisikuda madola 42 kupere ndikuda hembe nyowani chaidzo ndo malebho sha hembe dzinyowani dzauri kuda hadi nakutombonaka kana hadisemi ndikuda hembe yemushopu nyowani mufungi ichristmas cake kana dzembero dzembe ngeziri mumashopu kungoda vanhu vanotengesera panze kushaya mashopu aiwa kana kune mashopu aitotengesera mumashopu vazozamuze chinonzi bhiri munoziva kuti bhiri imbuti dzine dzakapfekwa dzedze kunze kwenyika kupfekwa kuiteko inyowani kwauri bhoza hauna ukatenga chinhu chinyowani nhasi unoina chinyowani kwauri bhoza kana komusoro musoro ndataura natete sharo titi chiri wakurukeri nebasusu vane wivhi yavakarukwa ndakataura navo vakati vakadurunura vanokupa ndiyoshatamusa christmas izvo kana ndimi wasikana tango zvese zvangobheru zvese zvabheru saka kuti wivhi yapamusoro manzodzangi bheru ima muchikuziva kuti bheru ingani kuti chinhu chakambopfekwa nakushandiswa rinenge ratobheru ima muziva kuti rinenge ratobheru bheru kuita sei pava ndakuwanira kasinika kadangonamwa chetotsvaga supaglu ndokauchatamisa christmas iro deki iri shuwa deki rakasimba bhoza ndizvo kuramba chinetswa kunzi mari yebhosi saka mundu zoti kuiswa nechimwe ndakunkwave kuchechi chindongoenda nedeki irori iwe ibhutiri raiti kaledi snika kari raiti kaadidas kaoriginal kana iro deki iri kana the same christmas inoita deki unoziita seko inausona this time handisimbozvinetsa neuzi nehembe dzechristmas nenangozvipfekera regali yangu hembe dzangu dzekuchechi maticheta takapuwa kuchecha tichibvira pa imi hamuna kuchechi hamuna kurambidzwa kupfeka maticheti akanyorwa kuchechi neunhu hamuna kurambidzwa kurambidzwa kupi ndendakamapfeke aiwa uchibvira pa imi ndatisandichei plan up pamari mari ndoda hembe nyowani nini ndokuti titowirirana atokanama kadeka katoka unenge wakarowa pachristmas Hazel TV, Hazel TV.